Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo zita rangu muchanditi Simba Rashe, uye zvekare mainge muri mugore ra2011 zvinhu izvi pazvakaitika. Saka ndainge ndichishandira umwe murume, asi murume uyu ainge achinyepera vanhu kuti ainge ari muvhenda asi ainge ari wekumusha. Iniwo pandakatanga kumushandira murume uyu ndaitofungidzira kuti zvechokwadi ainge ari muvhenda nekuti chivhenda chacho ainge achichigona. So it turned out kuti iye ainge akasouya muno muSouth Africa kudharadhara ndokubva atanga kugara kumavhenda uko, akadzidzira chivhenda akazobva ikoko ndokubva achizouya muJoburg. Auya muJoburg ndopa akabva achizoroora umwe mukadzi wechixhosa, akabva achizoita mari dzake. Iniwo ndichizotanga kumushandira. Zuva randakatanga kumushandira murume uyu ndakasiyiwa nemurungu wangu pamba pake because tainge tichiita zvepaving. Saka mushure mekunge tapedza kuisa pavement iya, ndipo murungu wangu paakazonditi ndinge ndichizosara ndiri 1 ndichitsvaira. Iye akabva achizotora vamwe vatainge tichishanda navo, saka ndakazosara pamba paya ndiri 1. Then murume iye akabva achizosvika, tikabva tachizotanga kutaura. Akandibvunza kuti ndainge ndichibva kupi, ndikamuudza kuti ndainge ndiri muZimbabwe. Akabva andiudza kuti ainge achitsvaka munhu anenge achizopota achiuya achimuklinira pamba pake. Saka ndakatanga ndichienda kumba kwake kunoklina maweekends. Kudzamara ava kuti ainge achida kuti ndinge ndichipota ndichiuya ndichimushandira pakati pemazuva, saka ndaitorovha kubasa. Then ndobva ndaenda kumba kwake. Kudzamara ndava kutoshanda permanently. Akabva andiudza kuti ainge aine lodge iyo yaainge akatenga, saka ainge achida kuti lodge iyoyo inge ichizorinovetewa. Saka sezvo inini ndainge ndichigona kuvaka, akanditi zvimwe zvimabasa inge zvichida kuitwa ndini ndinenge ndichizviita. Saka lodge yacho iyoyo painge pangoriwo pamba peumwe murungu, ndokubva atenga imba iyoyo. So he wanted to make it to be a lodge. Ndakabva ndachizotanga kushanda permanently ndichigarako ikoko kumaplot. Saka murume uyu ainge aine mari dzake. He was a businessman. Mukoma pari zvino handizivi kana achiri mupenyu kana kuti akazoshayika zvake. Saka ainge aine dzimba muJoburg, zvekare nekunonzi kuPolokwane, zvekare nekuBeitbridge. Akazondiudza zvake mushure mekunge azondibudira pachena, because pane zvandakazoona pamba pake rimwe zuva apo pandainge ndiri kune imwe imba yake yekunonzi kuBryanston. Ndo pandakasangana nezvimwe zvinhu zveusiku, ndikazomubvunza akabva achizondibudira pachena kuti iye ainge akaromba uye zvekare ainge ari wekumusha, asi vanhu vainge vasingazvizivi kuti ainge ari muZimbabwe. Saka ainge aine imba yake muBeitbridge yainge yakanaka kwazvo. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichiri ne25 years and ndainge ndichiwana mari. Ndaipiwa mari zvekuma 6,000 each and every month, but ndakazoregedza kumushandira murume uyu ndava kutanga kupenga. Ndakafamba netsoka kubva muJoburg kunosvika kumusha kumasvingo ndichifamba netsoka. Zvakanditorera gore rose mukoma ndichifamba netsoka, asi ndaitoziva kuti ndiri kuitei, even though ndaita dzimwe nguva dzekuti ndainge ndichipenga. Saka ndaiti ndikafamba, ndikati fambei, ndikabva mune rimwe guta. Pandinozosvika mune rimwe guta ndaibva ndambokanganwa kuti ndiri kuenda kupi, asi ndinenge ndichiziva zvangu kuti kune kwandiri kufanira kuti ndinge ndichienda. Ndaitombogaramo muguta imomo kuda kana kwemwedzi wose ndichingonhonga mumabhini. Then pfungwa dzangu dzaizoita sokunge dzinoti dzokei zvishoma. Ndobva ndati but ndikuda kuenda kumba kainini. Ndobva ndatanga kufamba ndichienderera mberi nerwendo rwangu. Ndakaita gore rose ndichingofamba from Joburg
kusvika kumasvingo. So ipapo ndisati ndatanga kurasika njere, mukomanashi akaita kuti ndinge ndichitanga kudhiraivha imwe motikari yake, even though ndaidhiraivha ndisina kana pasipoti kana license. Saka basa rangu rainge riri rekuti sezvo ndainge ndichishanda kokumaploti, ndichigara kokuploti ikoko, ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga mbudzi. Saka ndaitopinda busy kuri kutsvaga mbudzi yeblack, asi ndaiti kana ndikashaya mbudzi inenge iri yeblack, ndaifanira kuti ndinge ndichitenga mbudzi inenge iri yewhite but ine makala mamwe eblack, then ndobva ndatenga mbudzi iyoyo. Saka ndaizoenda nayo kuimba yake yekuBryanston uko, then ndaiti kana ndaendako ikoko ndaimumirira. Saka aizouya kuma 5 PM mazuva ekutanga, aingonditi chimboita mabasa ako panze. Saka kumanshoni yake iyoyo yainge iriko kuBryanston, mumba macho mainge musina kana furniture. By the way, you need to be very careful. Kana ukaona munhu achikuitira moyo wakanaka, munhu iyeye anenge aine zvaanenge achida kukuita, because akatombotora imwe couple vainge vari maZimbabwean. Mukadzi wacho was pregnant, akangova nhonga muJoburg, vasina kana mapassport. Akabva achizoita kuti vange vachigara kumanshoni yake yekuBryanston ikoko. Mukoma zvinhu zvakaitika zvakatyisa kana munhu wose. Mukadzi wacho akazvara mwana uyo ainge akafira mudumbu, but mwana uyo mukoma ainge akamonyororwa mutsipa, musoro wake was facing the other way. Apa ainge akaita sekunge ainge akadyiwa muviri wake wose. Zvakatyisa vanhu vakawanda. Mushure mekunge mukadzi wacho azvara mwana ainge akafa kudaro, akavadzinga pamba pake ipapo vachiita sekunge vainge vamubira something. Even inini I was convinced, because iye aizviita sekunge munhu anonamata stereki and aifarira kupinda chechi idzi dzemaNigerian. Saka akatoti maZimbabwean ndamatadza ini, shuwa ndakavaitira zvinhu zvakanaka, but at the end of the day vakandibira. Saka zvakandinetsa kuti ko vanhu ava vakambomubira chii? Ndikatotiwo vanhu havatende, shuwa vanhu vanga vava kugara muzimba rakanaka, a big mansion, achitovavimbisa kuti ivo vainge vachazongowana mari vakagara vachingomuchengetera imba yake iyoyo. Vainge vakatotengerwa mbedha, TV, masofa, but the rest of the house was empty. Izvo ainge akaromba. Vanhu ava kugara kwavakaita pamba ipapo, vakadyirwa mwana wavo nezvinhu izvozvo zvainge zvichigaramo mumanshoni imomo. Saka every week ndaifanira kutoti ndinge ndichitoendako ikoko kuimba yekuBryanston, asi mazuva kwakainge kuchigara vanhu ivavo vekuzoshayikirwa nemwana wavo tainge tisingaiti marituals acho iwawo. Akangonditi tombomira pari zvino simba ndichazokuudza. Saka iye ainge achiti ane prayer room yake yainge iri upstairs. Aingonditi ndinge ndichimumirira panze, achinditi anenge achida kumbopinda muprayer room make kuti ange achimbonamata. Saka aiti kana apindamo imomo, then aibva achizopfeka rimwe garments iro rainge riri red. Saka aibva achizotanga kugeza neropa rembudzi. Mbudzi iyoyo aiurayiramo murumu imomo, ongoisiyamo murumu imomo. Saka yaizodyiwa nezvinhu izvo zvainge zvichigaramo murumu imomo, zvitoma zvake zvaainge achiti akanozvitora kuKZN, but ainge achiti akazobatsirwa nemaNigerian. Ane mishonga futi yaakapiwa nemaNigerian. Saka ndakazozviziva mushure mekunge nerimwe ramazuva anditi ndinge ndichirarako kuBryanston. Saka ndakati ndakarara mukoma, ndakabva ndachizotanga kurota. Ndakarota umwe mukadzi ainge akanaka kwazvo. Ndakabatwa nehope, ndainge ndakarara pasofa ndichiona rimwe movie. Saka pandakamuka ndichiti ndinge ndichienda ndichinorara kubedroom, asi kana ndichida kutora TV akanditi unongoisimudza obva wanoonera mamovies ako ikoko kubedroom upstairs. But ndainge ndichingonzwa nungo kusvika ndichizobatwa nehope. Ndakararapo pasofa ipapo. Mukoma ndo pandakazongo
karuka ndapepuka ndokubva ndabatwa futi nehope. Asi chakandinetsa ndechekuti ndainge ndakarara asi ndakavhura maziso angu, ndopandakabva ndachizoona dhoo richivhurika. Dhoo rakati ravhurwa mukoma ndokubva mumba machizopinda umwe mukadzi uyu ainge ari murungu. Mukadzi iyeye akabva achizouya kwandiri akabva achizotanga kundikumbira bonde ndokubva tachizorara tose. Mukoma mushure mekunge tarara tose mangwana acho makuseni ndakamuka, I think it was somewhere kuma 4 am, ndakaona nyoka iyoyo yainge yakakura, but nyoka iyi pandakaiona ndakafungidzira kuti rainge riri dzvinyu because yainge iine makumbo itori stairs ichienda upstairs. Ndakabva ndaridza mhere ndokubva ndamhanya ndichienda kukitchen uko kwandainge ndichichajisa foni yangu. Ndainge ndava kuda kufonera umwe womuvhenda ainge aine imba yake ikoko. Ndainge ndichida kumuudza kuti mumba mainge muine shato yandainge ndaona. Ndakangoti ndichingonosvika kukitchen door richibva ravhurwa, apa ndainge ndakakiya door mukoma ndakangosiya makey aripo padoor, but door rakavhurwa. Then murume wandainge ndichishandira kwava kutopinda mumba akabva anditi, Simba, don't call anyone, no need for you to call anyone. Saka akabva atanga kufamba akandisiya ndirimo mukitchen because I was very surprised kuti ko azovhura sei door. Ndichitoti kasi handina kukiya door iri zvakanaka. By the time pandakazomutevera mukoma ainge atova upstairs. Ini ndakatya kuti ndinge ndichimutevera uko kwaainge ari, but ndakangomunzwa achipopota ainge achitaura nechivhenda. Then that was when paakazodzika downstairs kwava kuchizondiudza kuti chandainge ndaona. Akangonditi chirombo. Ndikatoshamisika kuti ko munhu uyu ari kutaura Shona. Akabva anditi, Simba, ndiri muShona ini. Ndokubva atanga kuseka zvake. Akandiudza kuti ainge ari wekumusha, akambogara muBeitbridge ndokubva achizogara kuvhenda kwenguva yakareba. Saka chivhenda ainge achitochigona ende hakuna aimbofungidzira kuti ainge ari wekumusha. Saka kubva zuva iroro ainge ava kutondiudza zvose kana kuri kunzi panenge paine mhiko dzaanenge achifanira kuti ange achizadzikisa. Iye aitondiudza kuti, Simba, ndoda kuti unge uchinotengera chakati. Dzimwe nguva ndaitomboenda kuKZN kana kuine zvandinenge ndanzi ndinge ndichinotora kun'anga yake. Ndainge ndiine kamudzi kamwe kandaifamba nako ndakaisa muwallet mangu. Mukoma ndaidhiraivha kubva muJoburg kuenda kuDurban ndisina kana passport, ndisina kana license. Ndainge ndisingambomiswi kunyange zvikanzi panenge paine roadblock inenge iine mapurisa, masoja, mapurisa, home affairs, traffic. Asi ndaingodarika mukoma motikari dzose dzichimiswa, whether unenge uine private kombi, bhazi kana kuti truck, panenge pachimiswa motikari dzose. But iye ainge akatondiudza kuti kana uine kamudzi aka hakuna kana mupurisa anenge achida kana kumbotaura newe. Ainge achitoti mupurisa kana akakuona anotonzwa moyo wake kumira kutoda kutorutsa obva akusiya obva wadarika. So he was married to a South African woman uyo ainge ari muXhosa. Hii mukomana chivanhukadzi vanoda mari mufunge zvenyu. Vanhu ava vainge vachitozviziva kuti murume uyo ainge akaromba. Saka mukadzi wacho ainge asitomborina kana basa nazvo kuti murume wake dzimwe nguva aipota achirara naamai vake ambuya. Shuwa mukuwasha kurara naambuya. Saka mukadzi iyeye ainge akatora amai vake akavabvisa kumusha kwavainge vachigara kuEastern Cape kwava kutanga kugara navo muJoburg, but vainge vachipenga amai vacho ivavo. Mukoma vainge vachirara nemukwasha wavo. Ndo dzimwe mhiko idzo dzaainge achitevedzera. Inini ainge asina kumbondiudza kuti ndo mhiko dzaanopota achiita. Zuva iro rekuti anenge achifanira kuti ange achirara navo aitovapfekedza wedding gown obva atotanga kutorara navo. Iye mukadzi wacho aitomeka sure kuti musi wacho iwoyo atora vana voenda kunorara kune imwe imba
yavo, which was their vacation house, yainge irimo zvekare muno muJoburg. So musi wandakazofind out kuti ndizvo zvaipota zvichiitika zuva racho iroro, ndainge ndine zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita kumba kwavo, which was like their main residency. Saka it was somewhere kuma 10 p.m. ndakamuka mukoma, ndainge ndisingakwanise kurara ndichingonzwa kutsva, ndokubva ndachizombobuda panze. Pandakabuda panze ndopandakanzwa kuti painge paine vanhu vainge vachitaura kuswimming pool, ndokubva ndatanga kufamba. Ndakati ndaendako ndikabva ndatoona bosi vangu naambuya vavo, but vainge vakapfeka gauni. Ambuya vacho vachisika bonde vainge vakaita zvekukotamisana padhuze nepaswimming pool ipapo. Ndakashamisika. Then mangwana acho makuseni akabva achizouya pandainge ndiri ndichishanda, akabva anditi, Simba, zvawakaona zvezvya nezuro ndo dzimwe mhiko dzandainge ndisina kukuudza. Kubva ipapo mukoma, kana neniwo ndainge ndava kuitiswa zvimwe zvinhu zvandainge ndisingachanzwisisi. Pane pamwe apo paakangonditi tiri kufanira kuti tinge tichienda kuMozambique mukoma. I still remember kuti takaenda kuMozambique, asi kuti ndinge ndichirangarira kuti patakaenda kuMozambique tainge tafambira kunoita sei chaizvo. I really do not even remember. Takangoenda kuMozambique ndokubva tadzoka. By the time patakazodzoka ndo pandainge ndava kuita zvimwe zvainge zvisinganzwisisiki kana neni ndaiti ndikaita chinhu. Then few moments later ndobva ndazvibvunza kuti ko izvi ndainge ndazviitirei. Ndinorangarira nerimwe zuva ndakaenda kuShoprite ndikanotenga mop. Mushure mekunge ndatenga mop mukoma, mop iyoyo ndakaibvisa danda riya raunenge wakabata uchimopa, ndokubva ndatora chimopu chiya ndikabva ndachipfeka mumusoro. Ndava kutozviona sekunge ndainge ndava nerasta. Saka ndakati ndava kuda kubuda gedhi kuti ndinge ndichienda kumashops, maid ndiye paakabva achizomhanya akauya kwandiri akati, Simba, Simba, ko uri kuitei? Uri kuda kuenda kupi? Ko wakapfekei mumusoro mako? Ndikatonetsana naye ndichiti, iwe siyana nerasta yangu, izvo ndainge ndakapfeka mopu mumusoro. Saka akabva anditi, iwe Simba, kasi wava kupenga here? Ndokubva andidhonza akati, uya uone. Akabva aenda neni painge pakapakwa motikari. Ndakati ndichingonozvitarisa muglazi ndakavhunduka ndikati, kuzvandakapfeka mopu mumusoro. Ndokubva ndachizokurura mopu iyaya ndikairasa, ndokubva ndachizoenda kumashops. Saka zvakangotanga kungondinetsa kuti kochiko chiri kumboitika kwandiri. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungokaruka ndatongogara panze, yeti ndinenge ndiri mumba kana kuti ndakatorelaxa zvangu ndakatorara. Pandinozongovhunduka ndobva ndatoona kutoti ko zvandakagara panze kuti ndinge ndichiedza kuvhura dhoo rinenge rakatokiwa nemukati. Ndaigara ndichingogwejenura dhoo iroro each and every time kudzamara ndava kutanga kupenga. Saka zuva randikati ndiro randakatanga kupenga, murume uyu ainge achitozviziva. Mukomana Nashi akanditi ndiperekedze, ndine friend yangu iyo yandikuda kuti tinge tichienda kunoona mutauni. Saka takabva tachizoenda kune kamwe kamochwari avakataura kwenguva yakareba. Then ndo pandakangotanga kungonzwa maungira munzeve dzangu. Akabva achizondipa 200 rands akanditi, Simba, iyi ipocket money yako, ndoda kuti unge uchienda kumusha. Ndikati, kuenda kumusha kasi mandidzinga basa here? Akanditi, ipocket money yako, ndoda kuti unge uchimbodzokera kumusha zvishoma. Mukoma, from there on ndo pandakangotanga kuona mamwe mavisions izvo ndainge ndava kutotanga kutopenga. Ndo pandakabva ndatanga kufamba ndichiti, inini ndava kuda kutodzokera kumba. Ndikudzokera kwedu kumasvingo. Kubva muJoburg mukoma ndakafamba kuzonosvika ndichinosvika kumasvingo, ndichingonoti mumasvingo ndokubva ndatopembenuka ndikatoona kutoti ndainge ndatova right. Zvakanditorera gore rose ndichipenga mukoma Nashi. Ndo zvakaitikawo izvi kwandiri. After ndambogara kumusha, nhamo ndiyo yakazondimanikidza kuti ndinge ndichizodzoka zvekare kunongo kuSouth Africa uko kwandiri kuraramira ndiri. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndakaitiswa zvinhu zvakawanda mukoma. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungonzi ndinge ndichifamba ndichinhonga
hembe kana kungonhonga zvinhu mumabhini chaiwo. Aikwanisa kungonditora ndoenda kana kuSoweto, then obva anditi ndinoda kuti unge uchienda kudumping site unotsvaka hembe dzevanhu, mazidhende aya anenge akangoraswa, uye nadzo hembe idzodzo. Aiti kana ndauya nadzo hembe idzodzo aikwanisa kana kungotora sketi otoipfeka, oita muswero wese wezuva akaipfeka, but izvi aizviita ari kumba ikoko kwaaiitira mhiko dzake kumanshoni yake yekuBryanston. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava vanoti hanzi ndakambodhipotewa mugore ra2016 ndokubva ndambodzokera kumusha ndikati ndava kuda kuzorora. Vanoti ivo vakatanga kushandira umwe murume, hanzi murume uyu iye anoita zveumakanika, anoshandira kwaChikwana kuchitungwiza. Murume uyu I then found out kuti ainge akaromba zvekare, ainge akarombera basa rake iroro reumakanika. Pane imwe motikari iyo yaakati sezvo usati wava nepekugara uchapota uchirara mumotikari. Vanoti ivo hanzi usiku hwacho ihwohwo vakamuona murume uyu akamiramo muyadhi imomo umo mavainge vachigadzirira motikari dzacho, akabata hari asi ainge asina kana kupfeka. Pavakazoburuka mumotikari, mukoma vedu ava vanoti murume iye hanzi akangonyangarika, akangoita sekunge amedzwa nepasi kwava kutonyangarika. Mangwana acho makuseni akamuka achivapopotera achiti, simba uri mbavha, uri kundibira mapadzi emotikari dzangu, ndanzwa nekuramba ndichingobhadhariswa nevanhu, uri mbavha, ndoda kukusungisa. Ndokubva vanyimwa mari yepay vainge vashanda hanzi kwe2 months vachiti ndichazopiwa mari iyoyo yawanda. Vakanyimwa mari iyoyo vakabvapo vasina kana chavainge vainacho. Strange things indeed they do happen in this world.